Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano panchanda kubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikana nekuona this video. Maupdates epanapa tinoenda nawo mabatanidza. First update yedu yakamira so. Pane driver webhazi akatorwa video achimhanyisa bhazi ende ndo zvinokonzeresa kuti amwe mabhazi aite accident. Hongu tinoblame madrivers emabhazi, tinoblame maroads, but dzimwe nguva tinofanira kufuti kublame mapassengers achona iwo akatakurwa. Nekuti pa video pa short clip video randichakuisirai video remapassengers aitoudza driver kuti manyisa bhazi, tsika giya rakadai, isa mugiya rakadai, wedzera, kasika kuovertake, kasika takatononoka takadyiwa netime. Ndo vaizvikonzeresa mapassengers achona iwo vabereki vainge vakaberekwa, vainge vakatakurwa, ndo vaikonzeresa kuti driver uyu amhanyise bhazi. Sine video iri kutendera ma-streets social media chinzi ndizvo here ko vanozodii kuteedzera mutemo iye driver kubvumira kufurirwa nevanhu vakatakurwa. Kwenyuwo zviriko here vanhu wakambokwirawo mukombi rine vange vanhu vanenge vachikuza driver kuti wedzera, takanonoka takadyiwa netime, wedzera. Vadikani, tinopera tese nenyaya dzemacases e-accident. Ndo macases atiri kunyanyoreceiva. Ndokumbura tioneka short clip video aka wapedza ukaona vanhu vanadzoka nchitsudzura nyaya yaticha akarepa mwana ane 2 years, mwana ari grade 2. Ndatione video. H2 seconds. Here, Strabbox. Transmaster Strabbox. Next update akubata nyaya teacher wemuno muHarare aka-abusa mwana ari grade 2. Teacher uyu ndiye muri kuona pa screen apa, tobuda pa screen apa ndiye teacher wacho. Pane vamwe vanozobvunza kuti Hatirari, ko iwewe sei uri kuti aka-abusa mwana ari grade 2? Nekuti mwana ari grade 2 vazhinji vanenge vane ma 7 years. Why uri kuti aka-abusa mwana ari grade 2? Ku-abusa kuri pakasiyana. Unogona kuradza munhu, mwana wechidiki, mufananidzo wevanhu vakashama. Ndeimwe way futi yekuto-abusa mwana kana kumubata ma-private parts. Iwe futi imwe ino-abusa mwana, inokonzeresa kuti vanhu vazoti aiwa apa paka-abuswa mwana. So mwana uyu aka-abuswa na teacher, a-abuswa na teacher akanoudza vabereki vake kumba, akazoudza vabereki vake kumba kuti ini ndaka-abuswa na teacher vaindidai vachindidai kuchikoro. Zvakatuma kuti vabereki avava vasungise teacher ivavo. Kutaura kunoku vari mumaoko emapurisa vakasungwa. Uriwo uri kutonga nyaya vanodhizeva makore mangani mujeri. Ndatitaure zvatinofunga mucomment section. Next update akubata nyaya yaLloyd Jakata. Lloyd Jakata anga ari mugari wekukwekwe kuZhombe. Ndo kwanga kuchigara Lloyd Jakata. Lloyd Jakata munhu aimwa doro. Musi uyu ainge ari pamashops apo paakanetsana neumwe murume. Vanetsana vaviri ava Lloyd Jakata akarwa nemurume iyeye. Waakarwa naye akabva amukurira. Murume uyu nyakukurirwa akabva aenda kumba. Akabva anoudza mukoma wake kuti inini mukoma ndarohwa kumashops naLloyd Jakata, asi zvandarohwa kumashops naLloyd Jakata ndakurirwa, saka ndauya kuzokuudzai. Mukoma ava vakabva vaita pfungwa yekuti aiwa, isusu kumhuri kwedu hakuna anorohwa, kwedu hatitwe izvozvo, tinohwina chete ende tinorivenja chete. Zvakabva zvatuma mukoma ava kuti vadzokere kumashops ikoko kunze kwaNkwatosviba vane banga reColumbia knife. Vadzokera kumashops neColumbia knife vakasvika vakabaya Lloyd Jakata pachest kusaidhi remoyo. Vabaya Lloyd Jakata pachest kusaidhi remoyo, vakamubaya ka1 vakabva vadzura banga riya. Vadzura banga riya vakabva vatiza. Ipapo havana kuwanika nguva iyoyo, vakabva vatongotiza. Uyu nyakubayiwa uyu Lloyd Jakata akabva adona pasi vanhu ndopa akabva vatanga kumhanya vachizama
kuti vabate Lloyd Jakata pachest kuti asarambe achibuda ropa rakawandisa. Asi Lloyd Jakata haana kupona, akafa nekuti mubairo wakaitwa nebanga richidzurwa, rakadzurwa ipapo ropa rakabva rasara richibuda rakawandisa, zvakakonzeresa kuti Lloyd Jakata afire ipapo. Lloyd Jakata afa, akatorwa akaendeswa kumuchari. Uyu Nyakubaya nanhasi haasi kuwanika, akabva atiza ende haasi kuwanika. Asi chaakagona hapana. Vadikani, makesizi ekuurayana munyika yedu yeZimbabwe atowanda kutanga kwegore. Chiko rest in peace kuna Lloyd Jakata. Ndaamuke arwe ega hondo dzake. Ende iye Nyakutiza uyu haasi kutowanika, asi ingozi yapinza mumusha. Chenjedzo yandinopa kuvana veZimbabwe ndeyekuti kana muchinge manetsana, revenge haina kunaka. Kunzi iwe wakurevenja iwewe unenge wakuda kuvhara nyadzi, kuti ndakuda kuvhara nyadzi, saka rega ndirevenge ichitomukuvadza. Vanobhiliva kuti aiwa pafight tisu takahwina, isusu kwedu hatinzwarwo. No, zvinokonzeresa makuva pasi. Upenyu hwemunhu hwakakosha, upenyu hwako hwakakosha. Ende ingozi yaunenge wapinza mumusha. Ende ngozi kazhinji kacho haitange newe, inotanga nevamwe vese veukama ichipedza yozopedzesera newe. Vadikani, ndinokumbira kuti zvatinofunga comment section. Uri iwe uri kutonga nyaya iyi, unoitongawo sei? Nyakubaya akatiza haasi kuwanika. Mutauriro wandiri kuita news dzinodzi haasi kuwanika. Inini Satrari change ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndichikutendai zvikuru nesapoti yamunopa pano pathis YouTube channel nguva nenguva. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. Much love.